Tinamate tirumbidze mbiri ya baba wedu. Tinamate tirumbidze mbiri yekudenga. Tinamate tirumbidze mbiri ya baba wedu. Tinamate tirumbidze mbiri yekudenga. Tinamate tirumbidze mbiri ya baba wedu. Tinamate tirumbidze mbiri yekudenga. Tinamate tirumbidze mbiri ya baba wedu. Tinamate tirumbidze mbiri yekudenga. Ya emeni. Hello vana weZimbabwe makadi vagere pamatare akasiyana siyana. Akutanga documentary yedu pamusoro peZimbabwe. Zimbabwe ine mabandiko matatu. Tine nyika yemweya nenyika yevanhu. Tobva tapinda mupasi rese yatinoti Christian cosmos. Kureva kuti tinotanga kugadzirisa nyika yedu yemweya. Toziva kuti mudzimu unoerana musika vanhu vane ukama hupi kubva zvauya baba Johani netsikatsva ine sungano itsva yakazouya nababa Manuel Setebanekari yedu yeutiziro. Totarisa kuti Zimbabwe senyika yevanhu ine ukama hupi nepasi rese ine yatinoti Christian Cosmos, our global platform yatinozviratidza kuti senyika yemweya kana kuti Christian country, se-stakeholder mu-Christian Cosmos. Tinewo zvipi zvatinoda kupakura sehumambo hwembiya dzevhu, tiri pahumambo hwembiya dzedare nehumambo hwembiya yedombo. Humambo hwembiya yedombo ndo hugere Zioni. Panguva ino hwakatapwa zvawo huri mumaoko memaArabhu. Vakasvika ndokubva vakavakira mbiya yedombo inonzi Dome of the Rock. Asi mbiya yedare ndo inowanikwa kuEurope. 7 Kingdoms ndo dzinoriritira mbiya yedare. Mbiya yevhu ndo inowanikwa muZimbabwe. MuZimbabwewo, Zimbabwe haizi yega, ine 7 states dzinoriritira mbiya yevhu, mbiya yemweya. Saka taakubata documentary yedu about Zimbabwe, nyika yedu, kuti vana vazive zvakaita nyika yedu yeZimbabwe. So my documentary is it's a national address yatinoti State of the Nation address from mudzimu unoera tichitungamidza muprofita wedendemaro, muprofita murapanuri, watinoti muchirungu atonement prophet. Ndizvo saka atonement prophet wedu tinozviziva kuti panguva ino muprofita wedu ari pazambara remutongi kuState House uko haasati ake achingurwa, nekuti nyika nevanje haasati aenda kunoparidza dendemaro kumutongi, kuti mutongi azive zvakaita mitumbi mitatu yedendemaro. Saka our State of the Nation address in respect of mudzimu unoera. Dear nationalities of Zimbabwe, I am here to dispel misplaced cardinal narratives in the public domain. We all know that Zimbabwe as a nation was promoted into a country in 1980 and granted independence from a political cult called Ian Douglas Smith of Rhodesia. Since we got our independence on a cardinal year, we had cardinal obligations to meet. Chief among them was atonement obligation, since Zimbabwe was in the hands of a foreign cult. Under principal political cult Ian Douglas Smith, most of our sanctuaries and altars, both land and marine, were littered with foreign gods in place of our Musikawanu and Chihera and Murenga priesthood parameters of our Mwari cultism.
hence the need for massive atonement. 1987 we were given a cardinal instrument called Unity Accord, so that we approach our atonement sessions as a united and patriotic front with the galvanized mandate from Chimurenga. Remember, Chimurenga mandate was divided between ZAPU and ZANU-PF. ZANU-PF recruits of Chihera, PF ZAP recruits of Murenga. These two entities were united in 1987 to the effect of signing for a unity accord, which we call our cardinal instrument in our endeavor to unify Zimbabwe before we start the atonement processions. Our atonement regalia was given to ZANU-PF as a cardinal party in leadership of atonement dispensation from 1980 to 2020, using Shekinah Motherhood Rosary of St. Mary Magdalene as given to Prime Minister Comrade Robert Gabriel Mugabe by Catholic Bishop Patrick Chakaipa. However, from 1980 to 2020, atonement failed, and 2017, before the advent of another cardinal year 2020, a head of state was installed in place of 1980 prime minister, ushering in new dispensation with obligation to atone for both our country and state. Since 2020 was the year our nation was further promoted into a cardinal state, from a country to a cardinal state. The need to atone for our country in retrospect and our state henceforth became apparent. Our Adamic humanitarian watcher angel and Dean of Celestial Faculties, Professor Majinesta Mukuta, gave us the leeway and orature to that atonement effect 2017, and we have since been touring at that atonement line. Gorera 1980 baba wedu Prime Minister Comrade Robert Gabriel Mugabe wakapuwa chirawe cherosari yaMaria Msande kuti nacho varapanure nyika kubudikidza nevaprofita vakanga variko. Hatizive hedu zvakaitika, asi nyika haina kurapanurwa kusvika nhasi. Ndokubva paita mikaha pakati pemitumbi mitatu yepasi rese. Mushure ukama hwedu nehumambo hwedare hwakabva hwaparara, ukama hwedu neEngland kusvika nhasi. Umambo hwembiya dzedare nehumambo hwembiya dzevhu nehumambo hwembiya yedombo hauna kumira mushe kusvika nhasi. Umambo hwedare ndo hurigere Europe under England, umambo hwevhu ndo hugere Africa under Zimbabwe, umambo hwembiya yedombo ndo hugere Zion under Israel kwakare kuAsia. Gore ra 2020 ndo pakagadzwa mutongi head of state after 2018 emergence of new dispensation. Head of state akauya aine zvirawe zvekurapanura nazvo rushanga, kureva kuti rushanga rwedu chishona chinoreva kuti state nenyika. Ndipo pamakaona ndaza dzose dzakaiswa pamutsipa wavo, uye mufananidzo wavakaisa muguta rezvirawe, mufananidzo wemukunda Chihera Murenga, munomuziva muguta reHarare sechirawe, panosangana Julius Nyerere naSamora Machel. Mutongi paakauya nemuprofita werapanuro, nanhasi muprofita iyeye amire pazambara remutongi His Excellency Dr. E.D. Mnangagwa kuState House uko. Haasati achingurwa, nokuti anofanira kumukumikidza ndinevanji kureva kuti kwakatangira nhau dzedu dzechipiyaniso. Mukunga achingurwa ndiye murapanuri wemitumbi mitatu yedendemaro. Tine dendemaro redu reZion, kureva kuti Zion inofanira kusunungurwa, mbiya yedu yedombo yosunungurwa yodzorwa kumaJuu vanowanikwa mundaza yaAbhurahamu.
Mbiya yedu yedombo ndiwo mbiya iya yakakumikidzwa rutendo rwababa Abhurahamu paakanzi tora mwana Isaka unoisa sechibayiro mumbiya yedombo paZioni ichikunzi Gomo reMoriya. Munozviziva imi, Isaka akazovanzarikwa nehondowe panzvimbo yaIsaka pakazoiswa chibayiro chehondowe mumbiya yaMekisedeki, mbiya yedombo. Nhasi uno mbiya iyoyo yakatapwa nemaArabhu, ndo panonzi paDome of the Rock wakabva waivakira vachibvuta kubva kundaza yaIsaka vachiti Isaka muduku kuna Ishumaeri. Chirahwe chinofanira kuzorapanurwa, nokuti mukurapanurwa kwezvirahwe ndo mukuyananiswa kwematare ese, tichipara ndimi kubva muchoto chaErija. Tichazotaura nezvazvo. Tine dendemaro rechipiri. Dendemaro redu iri riri muZimbabwe, nyika yaMweya. Ndiwo dendemaro restate. Dendemaro restate rinowanikwa state yedu, kana tiri mundimi yemaZezuru tinoti rushanga. Dendemaro rerushanga kana kuti state. Nedendemaro renyika, nyika yedu inonzi Zimbabwe. Dendemaro redu renyika rinowanikwa kuMasowe. Ndiwo dendemaro rinotanga kukumikidzwa naNevanji. Mudendemaro imomo munoiswa mukunda waNevanji. Mukunda waNevanji anenge asisanzwi matangira sezvazvakanga zvakamboita, anenge akunzwa ndaza. Ndaza yavaprofita. Ndaza yavaprofita ndiGabhureni. Saka Nevanji mukunga aisa mwenga mukunda wake mudendemaro, dendemaro reZimbabwe, mukunda wake anenge akunzi mwenga wenyika kana kuti mwenga waGabhureni. Sezvamunoziva kuti chipiyaniso chenyika ndiGabhuriere, chipiyaniso chenyika ndiGabhurona, chipiyaniso chenyika ndiGabhurona, chipiyaniso chenyika ndiGabhurona. Emeni. Kureva kuti ruchengero rwenyika runenge rwakubva pandimi yaGabhureni ine mhaswa dzatakataura chiti kana totaura zvedendemaro repolitics muna Dhaniero, mudendemaro rechivanhu chedu pakati pemadzishe muna Jeremaya, mudendemaro rezvitendero muna anonzi Eriya. Asi anenge achinzwa ndaza iyi muromo mumwe chete, kuchazenge kusisina miromo yakawanda, muromo mumwe chete unenge uchinzwa nekutaura ndimi idzodzi dzese dziri nomwe, anenge ari mwenga wenyika, muroora wenyika, kana kuti mukunda waNevanji mudendemaro ndomamirira zvinenge zvakaita. Saka dendemaro redu pamutumbi mitatu iye kureva kuti paramende yedu tabernacle ino yakarapanurwa Emmanuel inofanira kunga iri pamutumbi mitatu zvakare kuMazowe, kureva kuti paramende yedu kuMazowe inenge ine mitumbi mitatu, inoti paramende yobva yati seneti, ndokubva yava nedare rinonzi state Sanhedrin. Mustate Sanhedrin ndo munenge muine mitumbi mitatu yemweya, kureva kuti wepolitics kana waine gahadzo ravasangana naro vanopinda mustate Sanhedrin, wosanangurirwa muprofita wedendemaro repolitics, worayirwa zvavanofanira kuita. Madzishe womukunga asangana negahadzo anoita zvimwe chete, vanoenda mustate Sanhedrin, wosanangurirwa muprofita wemadzishe, worapanurirwa nyaya inenge yamira. Zvimwe chetezvo nezvitendero, zvitendero mukunga zvadhumaniswa misoro naSatani, zvinotizira kustate Sanhedrin, zvopuhwa muprofita wedendemaro rezvitendero, nyaya inenge yamira yobva yarapanurwa. Ndonawo yedu State of the Nation address from mudzimu unoera, to be continued. Tatenda kirairona, tatenda kirairona, tatenda kirairona, tatenda kirairona.